Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Fadzai Mahere achinyomba ED ZANU-PF timu yese Varakash anyora iye achiti, is there a ministry that you will say is delivering or doing so well? Akanyora akati, finance Ziggy Adona, ICT mutero WhatsApp, sports no stadium, water no water, energy 30 hours load shedding, lands no title on farms, transport mushikashika, youth 2030 ndenge ndichipo, labor USD 5k salary era 2 zig ndio mari anowana, health covid inouraya, education 29% pass rate O level, environment MT Boterekwa blasted, mines gold mafia, justice no law for Zig, foreign affairs booking abroad, as Wondona Winky D, have I left anything out? Ndozvataurwa naFadzai Mahere. Ari kubvunza kuti kana pane zvandakanganwa chingokomendai nemo down below munyoro kuti chii chandakanganwa. Asi zvimwe zvinhu zviri kunyanya kutisekesa ndeiyi yokunzi ICT mutero weWhatsApp. Recently aripo mumwe weZANU-PF akauya nedzungu akadedzera kuti vanhu vese vari kutengesa zvinhu pamaWhatsApp vakufanira kubhadhara. Zvinova izvo zvakashamisa vanhu, vakazouya vachiti aiwa ye takanganisa, handizvo zvanga tichida kutaura, but ndozvavaitoreva. Imwe yachona iri kunyanya kutinetsa ndeyekuti 30 hours load shedding muZimbabwe munongoziva magetsi ari kunetsa. Neimwe yanyorwa naFadzai yanyorwa nezvenyaya yelands, hanzi no title on farms. No title on farms yangoenderana nenyaya idzi yedzimba dziri kuvakwa dzadzikipadzwa idzi, ndio pane nyaya yese. Handizigadzimoti kudi, asi ndozvataurwa naFadzai Mahere achiti transport mushikashika. Ataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Pamamines auya akati gold mafia. So handizigadzimoti kudi nazvo. Akauya futi akati iye atsi hondo naWinky D, munongoziva mega ZANU-PF naWinky D vanoswera vakatsomana, Tom naJerry chai. Asi vazukuru vambuya naenda vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Aripo mumwe munhu auya akati iye ari right hake tsepete 2030 matuzvi hawo. Mumwe munhu adaro. Mumwe munhu akati Zimbabwe slowly going back to stone age. Mumwe munhu akati nyika yakaroiwa neakafa iyi. Mumwe munhu akati should have said vaWinky D paarts apo kwete kuti Winky D. Mumwe munhu akati infrastructure development, mbudzi interchange hamheno yaane makore mangani ichingonzi 13 bridges finished out of 15. Mumwe munhu akauya akati religion mapostori for ED. Mumwe munhu akati missing categories, anga akudedzera kuti aiwa wakanganwa Fadzai Mahere zvimwe izvi. Mumwe munhu auya akati home affairs passport queue to the moon. Mumwe akauya akati local government pothole preservation society. Akati tourism Victoria Falls because everything else is falling too. Akauya akati defense waiting for donation of arms from Russia. Akauya akati masiya vakuvaka nyika nemuromo, yachireva ZANU-PF tiri kuvaka nyika nemuromo. Mumwe munhu akati higher educations maPhD ari kutengeswa nevene paUZ apo. Mumwe munhu akati politics komba itirove food muriwo nemapotatoes. Asi ZANU-PF timu Varakashi yarwadziwa, yatopindura tichitaura kudai, ichipindura zvazvitaurwa naFadzai Mahere. Aripo mumwe weZANU-PF anyora nedzungu auya akati ministries doing well in Zimbabwe, usataure kwasina kuswera. Auya akati mozoudzana nambuya Mahere kumashabhini kwenyu uko, ndozvataurwa. Anyorawo zvaakachidedzera kuti aiwa uyo ari kutaura zvisipo. So guys, handizivi kuti noti kudii nazvo, asi recently Ziggy muri kungoriona kuti rakadona, of which pane tsamba yanga ichitenderera yemunhu uya ari kunzi anga kunzi anzi mari yaari kufanirwa kuti apuhwe mari yakati. Ndozvazvitaurwa nani naFadzai Mahere achiuya achiti iye
USD 5k salary era azowana 2 zig. So guys, handizivi tinoti kudini hazvo neiyi yauya kanzanzi mutero weWhatsApp. Lot of things zviri kuitika muZimbabwe. Munongoziva mega muZimbabwe dzimba dzadzichipazwa, of which ZANU-PF yakauya ichizama kuzvijustifya ichiti iyo we are distancing ourselves from this. Hatizive nyaya idzi asi taudza vanhu vari kupaza dzimba idzi kuti vasapaze dzimba idziri nhema dzega dzega. As you all know guys, munozviziva mega kuti hapana zvakadaro. Takambotaura nezvenyaya yacho, vanhu vakati aiwa sei, why is it mastendi paanotengeswa hapana munhu anouya achisikotaura kuti this is not your stand, kana kuti munhu anoti pamavakira hapabvumidzwe, asi vanoregedza vanhu vovaka dzimba dzavo after for some long time. Vouya manje vanhu vosikopazirwa dzimba. Sei vasingauyi kana vanhu vachitenga mastendi, kana kuti vanhu vachitovaka ivo vanozouya after mayears kana kuti mamonths vodedzera kuti aiwa pamakavakira apa paiti. Saka there is a lot of things happening in Zimbabwe. Yemines yataurwa naFaidzai Mahere, nongoziva mega gold mafia yakabuda pamasocial media all over the world, asi hapana kasungwa. ZANU-PF yangoti saka muchaita sei. Thank you so much.